So ndoda kuverenga the book of Jeremiah chapter 31 verse 31, ndozoverenga Isaiah chapter 43 verse 19, ndozoverenga this Revelation chapter 21 verse 5. Jeremiah 31 verse 31 inoti, tarirai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mazuva anouya, Jeremiah obva ati ndizvo zvinotaura Jehovha. He made sure kuti the people vari kupfuudza mashoko aya kwavari vanofanira kuziva kuti it is not him Jeremiah who is saying these things, but it is the Lord who is saying it to Jeremiah, so that Jeremiah will pass it on to the Israelites. So Jeremiah now argued, behold, this is what the Lord has said. Vari kuti kudii Mwari? Vari kuti tarisai muone mazuva anouya, apinda mashoko aMwari, ari kutaura naMwari. Mazuva anouya andichaita sungano itsva. Sungano itsva kuda kuti God Mwari achitaura naJeremiah kuti Jeremiah, let this be known by all the Israelites, kuti there is something that I am going to do in the future. Andichaita, it means it's something chisati chaitwa, but chichaitwa in the future. But chacho chichaitwa in the future chinofanira kuiswa on record, kuti zvizivikane kuti ndakataura shoko iri ndikakuzivisa muprofita wangu kuti avazivise, so that vanozozvinzwisisa kana zvakuzoitika. Chii chaari kutaura nezvacho Mwari? Ari kutaura nezvesungano yake itsva, nezvenew covenant yake. New covenant yacho ari kuti ndichaita mazuva anouya, right? Andichaita sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha. Inzwai, chapter 21 yaRevelation, John achioneswa ari mumweya anoti, tarirai ndakaona denga idzva, and I saw the new heaven and the new earth. Rekutanga rakanga rapfuura denga, nenyika yekutanga yakanga yapfuura. Chii chaakaona? Akaona denga idzva nenyika itsva. Nyika itsva yakaonekwa naJohn, denga idzva rakaonekwa naJohn. Kana tichida kutaura nekunzvera zvakanaka, tinoona kuti ndo yakanga ichiprofitwa naJeremiah panapa. Jeremiah akati tarirai, ndo zvinotaura Mwari. Mwari ari kuti kudii? Ari kuti nemazuva anouya andichaita sungano nemi, sungano itsva. Sungano itsva, right? Ndokubva ati paverse 32, sungano yacho nayi kana yaitwa haingafanani, which means this new covenant order kana yaitwa, the new covenant law will be different from the old covenant law. Nekuti ari kuti haingafanani nesungano yandakaita namadzibaba avo namazuva andakavabata ruoko. Saka New Testament law and Old Testament law are two different things according to Jeremiah 31 and Jeremiah 32. These two covenants are not the same. And these two different covenants are operated at the same time. Ano-operata panguva dzakasiyana. Nguva iri kuprofitwa mashoko aya naProfeti Isaiah, already old covenant law is in existence. But kunyangwe zvakadaro, Jeremiah pakuprofita kwaari kuita, ari kutoprofita mazwi aMwari, ari kutaura naMwari kuti zivisa vanhu kuti pane ari kuzoteera mazuva andichaita a different one and the new covenant yandichaita will be different from this one of your fathers. Saka sungano ichange iri itsva. John akuratidzwa denga idzva nenyika itsva.
Jeremiah akaratidzwa, Jeremiah akataurirwa naMwari kuti zivisa kuti ndichaita sungano itsva. Saka sungano yakaprofitwa naJeremiah yakazoitwa establish. Yaitwa establish kudaro Mwari ndo paari kutora Apostle John ndokubva amupinza muNew Testament Covenant. John ndokutanga kutaura mashoko aMwari ari muNew Testament Covenant aiswamo naMwari. Kwakutanga kutaura zvemuNew Testament zvaari kuona, zvaari kuratidzwa naMwari. Achizviona kudaro John nekunzwisisa zvaanga ambochimborarama mazviri kubva pamuberekerwo, akatanga kuona kuti this is a new environment. It's completely different from what I know. And then he recorded it achiti, I saw the new heaven and the new earth. Ndokubva azvidescribe, ndokubva azoona the new Jerusalem richiburuka richidzika kubva kudenga. Achiri describe iye anoti ranga rakaita semwenga, rakagadzirwa semwenga, akagadzirirwa kuitwa sei? Kuiswa kumurume wake. Ndo nyaya iri kutaurwa panapa. Saka Mwari ataura kuna Isaiah, takuona zvaakataura kuna Isaiah zvezve akuzviratidza kuna John kuti I have now fulfilled zvandakazivisa kuti ndichaita. Zvii zvaakazivisa kuti ndichaita zvaitwa fulfill, zvekuti achachinja sungano, oisa the New Testament order panzvimbo. Kana New Testament order yaiswa panzvimbo, the Old Testament system inobva yaitawo pass away, inobva yapfuura. Because John pakuratidzwa kwake anototi ndakaona denga idzva nenyika itsva nekuti zvekutanga zvaita sei zvapfuura. Saka chii chapfuura is the Old Testament covenant law. Ndo yapfuura. Saka kana yapfuura pava nezvimwe zvitsva zvasvika panapa. Ndo zvanziri kunzi naIsaiah, mazuva andichaita sungano itsva neimba yaIsraeri. Ndo zviri kunziona Mwari pano. Ukatarisa mashoko andichiti nawo ukada kunzvera zvakanaka, mashoko ataurwa naIsaiah achishandiswa naMwari nemashoko matauriro ari kuita John, language yacho yasiyana. Isaiah anoti mazuva anouya andichaita. Isaiah zvaakaprofita zvainongedzera kune zvichaitika mangwana, future. But John pakutaura kwake kwaari kuita panapa nawo, John ari kuti paverse 5 ari kuti wakanga agere pachigaro choushe akati, tarirai ndinovandudza zvose. Haachati ndichavandudza, akuti ndino. Kuvanhu vakaenda kuchikoro English yekuprimary ye vakaita ndo vanonzi tenses, pataita future tense past tense. Iyi manje language yematauriro apa iyi akati ndino takadzidziswa tikanzi ukaona zvataurwa zvichidai, it is the present and continuous tense. Ndino because ndicha future, ndino present, ndaka past. So Isaiah akataura achiti ndicha, kureva kuti zvakataurwa naIsaiah panguva yakataura Isaiah zvanga zvisati zvaitwa establish, zvanga zvisati zvaiswa panzvimbo. But zvaizoitwa panzvimbo nekuti Isaiah akataurwa kunzi zvive on records, so that when it happens vanozoziva kuti ndo zviye zvakanga zvakaprofitwa. Saka Isaiah anoti ndicha, John akuti ndino. ZvaJohn manje zvatova akutotaura zviri current kubva panguva iyoyo going forward. Saka zviri kureva kuti kudii? Zviri kureva kuti zvakataurwa apa pana Mwari vachitaura kuOld Testament vachishandisa muprofita Isaiah, kuno kuJohn paakutaura achingoona the same thing zvakangotaurwa naMwari. Now ndo the same thing zviri kutaurwa naJohn, but the difference ndeyekuti Isaiah akazvitaura
but asina kuiswa, akangotaunzi taura uchidaro, but now John akuzvitaura ari muNew Testament macho achitodescribe zvaari kuona, zvaari kuratidzwa, nekuti ari muNew Testament ndo paari kuona Mwari agere pachigaro chake cheushe achitanga kutaura mashoko aya achiti behold, I make all things new. I make all things new. Ndo zviri kutaura naMwari. Saka ari kuti kudii? Hanzi tarirai ndinovandudza zvose. Akati nyora kuti ndinovandudza zvose, ndinovandudza zvose, kuzadziswa kwechiprofita uku. Nekuti Isaiah uyu chapter 43 verse 19 anga akati iye Jeremiah na Isaiah mashoko avo kuno akuzadziswa manje. Zvaakuratidza pachena kuti environment iri kutaura John na Isaiah vari mairi zvakasiyana. Isaiah na Jeremiah vari kutaura vachiudzwa naMwari zvichazoitwa, but havasi kupinzwa mazviri kana kutaura vari mazviri. Mwari ari kungotaura kwavari, ivo vonzwa zvataurwa naMwari and then vozvitaura zvobva zvarekodwa. But John haachaite zvekungonzi taura uti, atorwa ndokubva aiswa imomo, ndokubva atanga kuratidzwa the new environment order. Saka anga agere pachigaro ndokubva ataura achiti tarirai ndinovandudza zvinhu zvose, I make all things new. Ariwo mashoko anga akaprofitwa naJeremiah na Isaiah panapa pa 43 verse 19 pari kunzi ipo Isaiah chapter 3 ndabvarira bhuku rangu 43 anoti tarirai ndichaita chinhu chitsva chinobuda zvino, hamungachizivi here? Ndichaita nzira murenje nenzizi musango. Tarirai ndichaita sei? Ndichaita chinhu chitsva. Obva anyarara zvake nguva iyo, but shoko rataurwa rapfuudzwa robva rarekodwa. Ndichaita chinhu chitsva. Chinhu chitsva chipi chakuonekwa naJohn panapa? Ndo chinhu chakuonekwa naJohn pano. Ichochi chiri kuonekwa naJohn, ichochi chakaprofitwa naIsaiah, ichochi chakaprofitwa naJeremiah, ndo exactly the same thing chakaonekwa naAbraham paya panonzi vakaona zvipikirwa vari kure. Vakazviona zvipikirwa zviri kure, vazviona kudaro vakaita sei? Hanzi vakatenda. Chiprofita kai chatotaurwapo kuti vakatenda, vazviona, vakaona promise, ndokubva vatenda mukuiona kwavakaita, ndokubva vaikwazisa. Saka chii chavakaona? Vakaona zvakanga zvichiprofitwa naMwari, zvichivimbiswa naMwari kuti I will do this, I will make a new covenant and I will make all things new. Abraham saw it and then ndokubva aona zvipikirwa zvacho, mapromises acho, ndokubva awevhera kudai akakwazisa ari kure, akatenda, ndokubva anzwisisa kunyangwe vakanga varatidzwa nyika Kenani iriyo, the promised land yavakanga vapromiswa iye. Abraham achiona kudaro akaunderstanda nekunzwisisa kuti no, kunyangwe zvazvo pataurwa zveKenani, kunyangwe but Kenani haisiriyo nyika yaMwari chaiyo chaiyo. Ndosaka zvichinzi akaona ari kure, kureva kuti yanga isati yaiswa panzvimbo, asi akaiona. Chii chaakaita paakaiona New Testament? Abraham hanzi akatenda, akatenda, ndokubva panyorwa mashoko ekuti vakanzwisisa, vakatenda, kureva kuti vakanzwisisa kuti ivo vafambi nevapfuuri vekupi, vachienda kupi. Saka ndo nyaya iri kuratidzwa John now. Kureva kuti kana John apedza kuratidzwa kudai so, pakufanira kuwanikwa mabelievers vaakutenda nyaya iyi kuti vapinde munew environment yaMwari iyi, muNew Testament yaMwari. Akanga agere pachigaro choushe akati tarirai ndinovandudza zvinhu zvose, akati nyora kuti mashoko awa ndeazvokwadi.
angatendwa ndezvokwadi anga agere pachigaro chekutanga. Mashoko angatendwa ndeekuti chii? Ekuti tarisai ndinovandudza zvinhu zvose. Saka zvinhu zvose zvinovandudzwa kupi, sei, nani? Zvinhu zvese zvinovandudzwa sei? Sekuratidzwa nekutaura kuri kuita Mwari kuburikidza naJohn. Zvinhu zvose zviri kunzi I make all things new. I make all things new. Zvinovandudzwa sei? I make all things new. Tiri kuzonzwa Apostle Paul akukonfirma mashoko iwayo evaprofita ava pamwe chete nezvakaonekwa naJohn. Apostle Paul arikuzokonfirma pana 2 Corinthians 5 kubva pavhesi ya 17 paya, kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva. Kristu wachona ndiye akati I make all things new. Saka kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva. Zvinhu zvekare zvaita sei? Zvapfuura. Ndichaita sungano itsva nemi isingafanani neyandakaita nemadzibaba enyu. Hadzingafanani. Saka zvekare zvapfuura. Tarisai zviripo zvava zvitsva. Chii chinoitika kuti vanhu vapinde muenvironment iyi iri kuratidzwa John? Environment yakuratidzwa John iyi, Mwari ndo yaakaitira kuti iye atanga agadzira zvose, aita zvese zvaaida kuita, zvese zvava ready. Unonzwa atombotanga ataura achiti ndichavaka kereke yangu, ndichavaka kereke yangu. Saka zvese izvozvo azviita. Ndo paunozonzwa akutora vakomana vaya vakanga vanonzi vadzidzi vake, ndokuzonzi vaapostora vake, ndokutaura kwavari. Mashoko ari kutaura apa pana vhesi 5 yazvakazarurwa achiti tarirai ndinovandudza zvinhu zvose, I make all things new. Ukaenda pana Matthew chapter 28 pavhesi 18 anoti everything was given to me. And panoti everything was given to me, izvozvo zvacho zvakapiwa kwaari ndo zvaakuti ndaakuzvishandura manje kuti zvive zvitsva. Apedza kutaura mashoko iwayo kuti zvinhu zvese zvakapiwa kwandiri, sezviri kutaurwa panapa pari kunzi akati anga agere pachigaro cheucho akati ndinovandudza zvinhu zvese. Zvinhu zvese zvaari kuvandudza, sei ari kuvandudza zvinhu zvese? Nekuti pavhesi 18 ya Matthew 28 ari kuti ndakapiwa zvinhu zvese. Apedza kutaura mashoko iwayo, immediately apedza kutaura izvozvo ari kuziva kuti ndazvitaura kuvadzidzi. Vadzidzi vaakuziva kuti everything ndine control yazvo, zvinobva pandiri inini, ndini muridzi wezvinhu zvese. Vadzidzi vaakuziva nhau yavanofanira kufamba nayo kana vaakuenda. Ndo paanobva avati chiendai munoparidzira marudzi ese. Vari kunovaparidzira kuti chii? Nyaya dzese idzi dziri kutaurwa dzaMwari, dzekuti Mwari akamira sei, zvinofamba sei, upenyu hunobva kupi, uye upenyu hunogamuchirwa sei kuti vanhu vagamuchire upenyu husingaperi. Vanofanira kutanga vatenda vhangeri yavari kuparidza ava yaMwari ane simba pamusoro pezvinhu zvose kudenga nepanyika, iye akavandudza zvinhu zvese. Saka kana vaparidza Jesu Kristu akavandudza zvinhu zvese, akachinja covenant, akaisa covenant itsva kuti vari kuzoparidzirwa nevanhu vari kuti chiendai munoparidzira marudzi ese, kana vachitenda zvinoparidzwa nevatumwa vake ava, vanouya vachipinda muNew Covenant, havauye vachipinda muOld Testament, but vanouya vachipinda muNew Testament. Saka kana vaparidzirwa manje, vapedza kuparidzirwa, kana vachinge vaparidzirwa, ndo pavanouya vachipinda munomu. But pane zvavanenge vatoita. Rega ndiverenge Romans chapter 6
from verse 3. Romans chapter 6 from verse 3. Romans chapter 3 from verse 3. I make all things new. 2 Corinthians 5 verse 17 yobva yati kana munhu ari muna Kristu ava chisikwa chitsva. Saka anoita sei munhu kuti ave chisikwa chitsva? Unongomuka here one day kana ungoti wapedza kudya sapa kana wapedza kudya lunch kana wapedza kudya dinner, ukangozvifunga wabva watongoti ndatova new creature. Ndo zvazvinoita? Hazvidaro. But unofanira unoita seizvi zvakanyorwa apa zviri kunzi. Let me quickly read it. Romans. Where is Romans chapter 6? I want to read from verse 3 to verse 6. It will help us kunzwisisa zviri kutaurwa naMwari kana zviri kubudiswa naMwari pakutaura kuri kuita muapostora John paverse chapter 21 verse 5 pari kuti akanga agere pachigaro cheushe ndokubva ataura kwaari achiti, ndichavandudza zvinhu zvese, ndichaita zvinhu zvese zvitsva. Saka anzi verse 3, ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu? Hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake. Alright. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye kuti saiye Kristu akamuswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Inzwai. Naizvozvo tifambe neupenyu hutsva hwari kuti I make all things new. Ndo upenyu hwatinoparidzirwa totenda. Kana tatenda tobhabhatidzwa. Patinobva kubhabhatidzwa chiri chiratidzo chekuti tatenda. Tichibva kudaro taakumuka tichitanga kufamba neNew Testament law, New Covenant law, upenyu hutsva huri kunzi naiye ndinoita zvinhu zvese zvitsva, ndinovandudza zvinhu zvese. Kana avandudza zvinhu zvese zvitsva, kureva kuti aisa environment panzvimbo yekuti whosoever anoraramira mucovenant yake iyi yaari ishe wayo anofanira kurarama nemurayiro mutsva wake. Murayiro mutsva wacho uri wekutenda, wakati kuti ani nani anotenda aregere kufa asi ave neupenyu husingaperi. Saka upenyu husingaperi huri kuwanikwa kubva pakutenda. Chinotendwa chacho riri vhangeri raMwari risina kushatiswa, sezvarakauya richiparidzwa nevatumwa vake vakauya naro vakaparidza vachiti vakatuma achiti endai munoparidzira marudzi ose. Anenge atenda akabhabhatidzwa, anenge atenda mumubhabhatidze muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Kuna Maki ndokubva ati zvisikwa zvose zvesango muzviparidzire. Anenge atenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Kuponeswa kwacho ndiko kubviswa muold system uchipinzwa munew system, wotanga kurarama nemurayiro mutsva waMwari unobva pakurayira kwaMwari. Naizvozvo takavigwa pamwe chete naye murufu kuti saiye akamutswa kuvakafa nekubwinya kwaBaba vedu, saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. So it's clear. Verse 4 yaRomans chapter 6, it's clear kuti nesuwo kana tava muna Kristu, sezvataurwa na2 Corinthians 5 verse 17, ndo zviri mumwe chete zviri kutaura kuti kana tava muna Kristu, saizvozvo nesuwo isu tifambe neupenyu hutsva. Saka kusanzwisisa here kana kuti ameno zvinoita kuti vanhu varambe vachingoita nenharo vachingomisikidza murayiro wakare zvisina kutaurwa nekurayirwa naMwari. Asi iye Mwari akati kana vanhu vava muna Kristu zvava zvisikwa zvitsva. Romans chapter 6 verse 4 panapa yakunopera iri kutoti kuti tifambe neupenyu hutsva. Ephesians chapter 4 from verse 17, upenyu hutsva muna Jesu Kristu. Naizvozvo murege kuramba muchifamba sevahedheni vanofamba neupenzi hwekurangarira kwavo vakasvibirwa paupenyu hwemuna Kristu, vari vatorwa paupenyu hwemuna Kristu, vakasvibirwa ndangariro dzavo pakunzwisisa izvi zvinhu izvi zvaMwari.
nokuti kana takava vamwe naye pakufanana naye parufu rwake, tichadarowo pakumuka kwake. Saka vanhu vakada kuramba vachifamba vari mumurayiro wekare, kunyange kuri kusanzwisisa kuti murayiro wekare futi wakanga uri wevaIsraeri. VaHedheni takanga tisiko. VaHedheni takutopinda panyaya dzekunamata patanga kuparidzirwa marudzi ese, nekuti Old Testament system yaisaparidzira marudzi ose, and God was not communicating kumarudzi ese. He was only communicating to one tribe, vana vaIsraeri. Now kuno ku New Testament, kana munhu akutaura tanonamata Mwari, anofanira kunge achinamata Mwari nemutoo uyu, nokuti kana takava vamwe pakufanana naye parufu rwake, tichadarowo pakumuka kwake. Saka Kristu paakafa akamuka afuka muviri uri different from waakafa ainawo. Saka paakamuka, akamuka neNew Testament, akamuka neNew environment, akamuka neNew dispensation, kuda kuti paamuka vese vari kuzotenda kwaari vanourayiwawo vobva vamutswa pamwe chete naye, votanga kufamba nemurayiro wake mutsva unofambwa nevamuka kuvakafa, vabva kuzvitunha vava vapenyu, vane murayiro wevapenyu wavanofamba navo. Saka murayiro wevapenyu ndewekutenda. Murayiro wevapenyu ndewekutenda, vanenge vamutswa pamwe chete naye. Tichiziva izvi kuti munhu wedu wekare, inzwai, munhu wedu wekare, that's the old ways. Izvozvo zvinenge zvichitosanganisira the old system. Tichiziva kuti munhu wedu wekare akaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye kuti muviri wedu wezvivi ushayiswe simba. The old system yanga yakazara zvivi mairi, saka inoshayiswa simba kuburikidza naKristu ari kutora zvivi zviya oenda onofa nazvo pamuchinjikwa. Saka paari kumuka, ari kumuka zvivi zvafa, ane muviri mutsva usina chivi. Ndo zviri kuitawo vose vanopinda muna Kristu, pavari kunzi vanova vatsva, zvisikwa zvitsva, kufa pahumwe upenyu hwekare uhu, vachimutswa paupenyu hutsva muna Jesu Kristu, kuti muviri wezvivi ushayiswe simba, tirege kuzova varanda vezvivi sevanhu vakaponeswa nenyasha. Tirege kuzova varanda vezvivi. Ndo zvaari kutaura Ishe, ndo zvaari kutaura. Saka ndo nyaya imwe chete iri kutaurwa panapa pavhesi 5 yaJohn. Panapa pari kunzi, tarirai ndinovandudza zvinhu zvose, akati nyora uti mashoko aya ndeazvokwadi, angatendwa. Nyora uti mashoko aya ndeezvokwadi. Zvari ezvokwadi mashoko aya, angatendwa. Angatendwa mashoko aya nekuti ndeechokwadi. Ndo zvaanga ataura paprevious chapter, pa chapter 19 apa pavhesi 9 yacho. Chapter 19 pavhesi 9 anga atombobva kutaura mashoko iwaya achiti zvino akati kwandiri, nyora uti vakaropafadzwa vakakokerwa kuchirayiro chokuwana chegwayana. Imwe nyaya weyo iyi. Vakaropafadzwa vakakokerwa kuchirayiro chekuwana chegwayana. Akati kwandiri, mashoko aya ndeazvokwadi aMwari. Mashoko aya ndeezvokwadi, ari echokwadi kudaro mashoko aMwari. Mashoko echokwadi angatendwa aya. Romans chapter 4 verse 21. Kana ndisiri kukanganisa, chapter 4 verse 21 inobva yati kudi, inobva yati iyo, hana kushayiwa simba pakutenda, achifunga muviri wake wakanga watofa hawo zvaiva namakore anenge 100. Akatarira chipikirwa chaMwari, haana kunyunyuta nokusatenda, asi wakasimbiswa pakutenda, akakudza Mwari, achiziva kwazvo kuti icho chaakapikira wakanga ane simba rokuchiitawo. Chaakapikira Mwari, chaakapromisa, simba racho rekuchiita anaro. Saka chii chaakapromisa? Tanzwa zvaakapromisa kuti akati ndichaita sungano itsva. Tikanzwa Isaiah 43 verse 19 ichingopupura mashoko mamwe chete iwayo.
now taakuona fulfillment yezvanga zvapromiswa kuitwa kwazvo panapa. Takuona kuti alright, saka chii chiri kuitika kana Mwari achitaura zvenew dispensation, zvenew testament, zvekuti zvinhu zvose I will make everything new, all things new, ndinovandudza zvinhu zvese and so on. Takuona kuti alright, Jehovha Mwari akauya panyika semunhu ndokusvikira panyika ine vanhu vachirarama pasi pemutemo wavairarama nawo, ndokujoinawo vanhu ndokurarama navo mumutemo imomo, akafamba navo ndokutora zvose zvakanga zviri pavanhu, pamiviri yevanhu, ndokuzvisa mumuviri wake, ndokubva anoroverwa pamuchinjikwa, ndokufa nazvo, ndokubva amuka asisina zvese zvaakaurayiwa ainazvo, akamuka ava mumwe asiri akaurayiwa uya akanga ava Christ, Mwari mweya. Amuka kudaro ndokubva alonja testament yake. Testament itsva haina akaipinda Jesu asina kumuka kuvakafa, yakapindwa Jesu amuka kuvakafa, nekuti kugadzirwa kwayo testament iyi kufa kwaJesu Kristu. Kufa kwaJesu Kristu ndokufa kweOld Testament kuvatsvene nevatendi vaMwari. Kumuka kwaJesu Kristu kubudawo muOld Testament system kwevatsvene nevatendi vaMwari, vachinourayiwawo pamwe chete sezvaakaitwa nekutenda kwavo. Kutenda kwavo kuri kunovapinza parufu, rufu rwuya rwouraya the old man. So kana the old man aurayiwa nerufu, the new man ari kumutswa ava munhu mutsva akafanana neatangawo kumuka kuvakafa, anova Kristu. Saka vakurarama vari pamwe chete muenvironment yevapenyu vamuka kupi kuvakafa. Saka vamuka kuvakafa vaya vakufamba nemurayiro mutsva uyu, ndo vaburutsirwa Jerusarema idzva riri kunzi zvekutanga zvakanga zvapfuura. Saka razoburutswa idzva iri manje ndere ava vanhu vamutswa kuvakafa, kana kuti vamuka pamwe chete naKristu kuvakafa. Saka vamuka kuvakafa vese vagadzirirwa new way of life yavo, vagadzirirwa imba yavo yekuti vapinde vagare imomo vachiraramira imomo. Saka New Testament ndeye vanhu vose vakafa kuOld Testament, vanomutsirwa muNew Testament neshoko raMwari nekutenda kwavo, vobva vapinzwa muimba yavo nyowani. Havachadzokere kuimba yakare yavairarama iya. Kana vava mumba umu manje vakurarama nemurayiro mutsva, vachitoona kutoti zvinhu izvi zvasiyana, taamu New Jerusalem, mudenga idzva nenyika itsva. Saka taakurarama humwe upenyu hutori totally different panapa. Ndo zviri kurayirwa, ndo zviri kudzidziswa, ndo zvinhu zvinofanira kuzivikanwa nemunhu wese anoti anonamata Mwari. Zvakaparidzwa, zvikaratidzwa, zvikarekodwa kuti isu tizvizive nekuzvinzwisisa nevaapostora vake. Ndizvozvi vanozviramba, vasingazvitende havazvitende, but ndo zvazvakaita hama dzangu vese vanonzi vari muna Kristu zvisikwa zvitsva, ende vese vakamutswa naKristu nemutoo uyu vakaiswa muNew Testament, vanofanira kunge vari real siblings, ihama nehama chaidzo, zvekuti hapatofaniri kuitika kuti iri iboka rekwanhingi, iri iboka rekwanhingi. Hazvina kuwanikwa. Vana Pita vamuka kuvakafa, mweya mutsvene wapinda mavari, watanga kuvandudzika, manje vakurarama vachiparidza shoko raMwari reNew Testament. Vakazviita vari pamwe chete, vaine humwe chete, mweya wacho akavamutsa wacho iye akatanga kumuka iye, ndokubva avamutsawo iwo kuti vave pamwe chete naye musame environment wavakanga vachiparidza wachona iye. Haana kuzvitendera kuti vange vakaparadzana. Ndosaka Peter asina kuvamba yake yakanga ichinzi AFM. John ndokumuka achiitawo yake inonzi Boniface. Andrew ndokutanga Methodist. Thomas ndokumuka aine Roman Catholic. Hazvina kubvira zvakaitika izvozvo. Zvekuti vakaparidza ava vakatanga kuparidza
nyaya idzi vari kudziratidzwa manje, vari kuratidzwa chimiro, state of the new Jerusalem, state of the new heaven and new earth, state of the new dispensation. Vakazviparidza nevari kuzviratidzwa vacho. If they are to come back today, they will be surprised. Some of the things that we are seeing happening, avanangobvira vakazvirayira kuti ngazvifambe saizvo kana ngazviitwe saizvozvo. So if they are to come back today, they will be very much surprised, because they don't know, they've never instructed a lot of things that are happening now today. Kuchinzi ndiko kunamata Mwari, ndizvo zvinoitwa nevanhu vanonamata Mwari. Each man arongomuka akatanga yake church achiti he is an apostle, he is being used by God, and otanga kuparidzira vanhu zvinhu zviri physical zvinobatika. But vana Peter pavakamuka vakanga vakuparidza vari mu new heaven and new earth, vari mu new Jerusalem. Mwari akapiwa zvinhu zvese, akapiwa simba rezvinhu zvese. Haana kuzovaratidza zvinhu zvemurangariro wekwavakabva uku ku old system, but kubva panguva yavakaitwa renew, mweya mutsvene wava mavari vachiparidza Kristu, vakatanga kuparidza zvinhu zvemweya zveupenyu husingaperi, zvoga zvinoisa vanhu kuupenyu husingaperi. Zvinhu zvese zvepanyika focus yavo yanga yabviswa kwazviri, attention yavo yabviswa kwazviri. Saka Paul achitozoti ndakarasikirwa nezvinhu zvese. Asi kunyange zvakadaro haana kutora zvinhu zvine value, but akatoti izvozvo zvinhu zvaanga akarasikirwa nazvo, vanhu vari munyika zvavanotora sekuti ndo zvine value stereki, Paul akazviti ndakazviidza marara. It's rubbish. Paul was a very well-known man in the government, a very well-known leader. Aitotumwa na president, aipiwa assignment authority ya president direct, achifamba ainayo. Sometimes kana uchifamba uine message ya president, wakangopfeka bhachi ra president, whatever you say hazvina chekuita newe, zvine chekuita na president vakutuma. Saka Paul aifamba akadaro, munhu akatongodaro obvious, ane dzimba dzakawanda, ane mari dzakawanda, ane zvese anazvo, mabusiness and everything. Most of these government leaders very close to the president, vanotumwa na president, ma-ministers and so on. Ndozvo zvakaita, ndozvo zviripo. But from the time yakaitika transformation yekubuda kwaPaul muzvinhu zvenyika achitanga kuparidza Kristu, anoti ndakarasikirwa nezvinhu zvese. Kunyangwe iye before zvanga zviri ndo zvine value kwaari, asi kubva azorasikirwa nazvo, anotiwo izvozvo kunyange kurasika kana kusarasika kwandiri zvazvo zvinhu zvisina basa, ndakazviza marara kuti ndiwane Kristu. Kuna kuti awana Kristu awana upenyu, ana Kristu ane upenyu. But Kristu wacho uyu manje, kutoti munhu arasikirwe nezvinhu zvese panyika, anofana kutanga amutenda. Kana amutenda, Kristu wacho anomuisa muimba yake mu New Testament. Zvino mu New Testament ndo mune order iri kuonekwa na John iyi, iri kunzi mashoko aya ndezvokwadi angatendwa kune vari vatsvene vaMwari, ekuti kudii, ekuti taakutorarama muupenyu hutsva ende taakutozvigamuchira zvakadaro, ndobva upenyu hwedu. Hatichafokase nezvinhu zvepanyika, uye hatichafambe nenzira nemutoo wepanyika. Kana tonamata Mwari tiri kuzviita mumweya, kana toparidza tinoparidza Kristu wemweya, tinoparidza nyaya yeupenyu husingaperi hwega. Hatitarise status yemunhu kuti murombo here panyama kana kuti anowana panyama. Tinongoparidza Kristu kumupfumi nemurombo vese kuti vagamuchire Kristu mumwe chete akafanana. Kana vamugamuchira Kristu wacho, anomutsa mupfumi nemurombo panyama pamwe chete achivaisa mumweya, vobva vafanana nekuti vanenge vakafanana naye. Chii chaanenge akuita? Upenyu huri maari hunobva hwadururwa mavari. Saka iye ndiye anenge akurarama ari mavari. Saka vanova vapenyu nekusingaperi, havachazooni rufu. New dispensation ndozvo zvakaita izvozvo.